asekurava havana kubvira vataura kuti ninge uri mururoi ipapo kunyepa changamiro vakatoshedzwa kuti vashandirwe dambudziko ravanga vainaro rekurwara kwavanga vainaro kwete kuti uri muroi kwete kuti uri muroi kushandirwa kubatsirwa dambudziko ravo rekurwara kwavo. Inini handinamboti sekura vakatanga musi wakatanga kushanda vakazotaura kati vazukuru munzvimbo menyu muno makarema vanhu havasi kuuya kuzobatsirwa munzvimbo menyu muno makarema mune zvishiri mune nyanga mune zvinhu zvakawanda pari zvino zvindaona pane munhu achafa nekurutsa ropa pakana panapa pane munhu akaona pamba pake kunze kwachena chiona pamba pake pane ropa padhoo ngaauye ndimubatsiri ndiye munhu achafa nekurutsa ropa yeye saka vazukuru ndoita sei nevanhu asiri kuya panapa kuzobatsirwa vanhu akuya panapa ndimi makachena vane zvinhu zvavo havasi kuya panapa toita sei nzvimbo yenyu yakaita sei yakarema ndini ndakatanga kudaira ndakati sekuru ndini hwana wacho ndorwa nezvishiri chenesai nzvimbo chinoitika ndechekuti zveusiku zvakapava nekurotwa kunoitwa makwenzi ukanzwa kuti muti unonzi mutsonzowa iwe usingauzivi unounyora pasi wobvunza vanouziva ukasangana nemunhu usiku ukamubvunza zvaakupindura ndo zvaunonyora mazita kana takuda rako rekuberekwa dzahakata dzako kana kuti wamudzimu wakudedzwa izvi asi zvokuti zvakanga zvadedzwa nguva asina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzechokwadi saka nditraste nobody ndiendeseiwo kuna gonyeti. Elizabeth aidona Elizabeth aita sungano rohwa nezvishiri mukuita kusungano rohwa nezvishiri ikoko pakazotiyapo kuti Minus akazotiedzwa chikamutanda padedzwa chikamutanda anonzi chikamutanda uyu akazosigwa akureva mazita evakadzi vatatu vaitsanganisa Minus kuti ndivo kanga vachinokubatsiridza manyaya ekuutouroi vachinzi ivo vaonekwa ivo vakadzi vava vari vatatu vaonekwa usiku nachikamutanda vari pamafertilizer ndo varoi vanokonzerera urwere hwevanhu basi sandonyaya nazvita here tatenda mainzi wakayaparurwa pakutanga kunzwa kwatikaita ndio Minus go kunzwa kwatikaita Minus zvekuti anoonera wemhepo akati ava zvirit akachenura ndokunzwa kwatikaita from kuti handina chandikabatwa ine some people but fume nerimwe zuva semunhu munyamhepo akutaura kuti ava ndakaona vakamira usiku pari zvaonekwa muzviroto handitika toti zviroto zvaonekwa muzviroto kuti ava vanga vakamira pausiku pamuti unourerwa chibabe therefore ava varoya ndiva zvaisiswa kunani ndizvo zvaisiswa kunemi handiti makazotaurirwa kunzi avaroyi ndizvo here vakashedzera pakazara vanhu kuti havaroya saka vakabva zvipiko from there ndo vazomangara uchiuchi vakutaura kuti muroi ava ndibva vazomangara kwatiri kuti ndakanzi ava ndirichi asi havari kuti hanziri ndakadaro vanatsika mutani ndivakata se ndovakashambadza uroi hwava ndizvo saka tikazoti aiwa hachigoni kudaro toda kuti yakuda umbo hwaiye ari kunzitsika mutanda saka takazodaidza varume avo uyo iwe uya panapa panevi masvikiro hafa pakasa chuma panhingava vanotipfekera muchi mukati wakadaro unofamba uchikisa vanhu hazvinzavo tsika dzechivanhu zvinopfekerwa mukati uita zvako zviri simple zvinokazvinakidza pachena wakuti vanhu
handina mazwa zvandataura. Right, good. Now, iwe uri chii? Iwe ndiri mondoro. uri mhondoro. Inodzani mhondoro yacho. Chitara Une alright, pamwe takabvunza nekuti une muombere wako muuchiri wako. Muuchiri anouchira mhondoro iri pauri. Muuchiri Aripo. Yapa muuchiri. Good. Ndasibata ichaizvezvo maniki. Yachakuita. Muikepse zvakanaka kuti mamisi. Now, iwe unonzani? Ndonza Rapson Makoloma. Ani? Rapson Makoloma. Rapson Makoloma. Andizika? Now, Rapson Makoloma unobva kupi? Ndinobva kuDenda. Denda Nyawa. Makoloma. Makoloma. Unobva kupi? Denda Nyawa, asi kwangu kumusha kumalawi. Denda Nyawa. Denda Nyawa. iri kupi Denda? Ikwamsana. Nyawa. Nyawa. Musana ndikwanobva. Iwe unodzauza kumusha kwako mubvunzo wanga wabata chachachero. Ndawabata Wabata kuti kudii? Mati unobva kupi? Saka ungatadza kuziva here musha wako wakanogara dunhu rako? Ndinoziva changamire ndosaka ndati ndinobva kuDenda Nyawa. But watadza kunyatsa shevedza kapo. Wati Nyawa vanhu vatozokukorekta. Kuti Nyava ndizvo Nyawa whatever. Iwe pachezvako muridzi waro iyoyo watadza kunyatsodudza chaizvezvo zvawatozokukorekta ukazvitendera sei? Papo changamire ndingati patadza kunyatsonzwisisika, asi ini ndati ndinobva kuDenda Nyawa. Denda Nyawa mudunhu rekwaMusana. Musana kwamambo Musana ndikonogara. Utori nemusha mudunhu remunhu. Vanhu vanotokuziva. Iwe ndanzwa uchinzi ndiwe muuchiri wemhondoro iri papa. Ndizvo zvaseko. Maane nguva yakareba Izvozvo mambo. Ndizvo mambo. Tane gore. Maane gore. Okay. Imhondoro inonzani? Ndi Sekuru Chifamba. Sekuru Chifamba. Vanogara mudunhu ripi? Sekuru Chifamba. Azobvunza mhondoro. Svikiro unogara mudunhu ripi? Ndinogara kuChiweshe. Hauri kudhauta futi, hausi kuziva. Iwe uriwo ndiwe muuchiri. Chokwadi chacho Vanobva kuChiweshe. Ndozvo munhu anoziva zvaari kuita izvozvo. kuChiweshe chakabira. Vani Vanobva mubhuku ravachifamba muChiweshe. Mubhuku ravachifamba Kupi kwacho? Kwamadombo here? Kwamadombo ndiko chaiko changamire. Kwagoteka. Handizozivi hangu kwana Goteka. Aiwa bumbira iwe. Handizozivi hangu kuti kwana Goteka rikanga kupi, asi ndongoziva kuti pamadombo. Ndo pavanobva. Uyu wose ndiri kuona kuti hauna chokwadi, hausi kuziva svikiro. Chaizvo sei uri kuuchira iwo svikiro uchifamba nemunhu nemwana wevaridzi. Iwe usinyatsa kuziva kuti vabereki vake bhuku raanobva ndiri kukarakara kunyatsa kudonongodza sei uri kuita kunge uri kudhauta iwe. Changamire mungangonzwe sendiri kudhauta, asi handidhauti. Ichokwadi chaicho chandiri kutaura. Okay. Chokwadi. Saka anoti vane zumba ikoko. Musha kwamadombo ikoko. Kwamadombo ikoko. Kunotora nezumba. Kunotora nezumba. Ndokune vabereki. Nevabereki. Sekuziva kwavo akatogadzirwa. Zvake ya zvese zvakagadzirwa. Zvakanaka. Okay. Alright. Alright. Now,
mazouya kusei ko mudunhu rei mudunhu iri Changamire uyu munhu takauya isusu tiri kunobatsira munhu anga ari kurwara tiri kunobatsira munhu ari kurwara tasvikawo munzvimbo iyi ndo kwaizobva vanhu kudunhu rinobva madzimai aya vachiuyawo kudunhu kwedu vari kubatsirwawo ndo vakazokumbirawo kuti ndo vakazokumbirawo kuti imbouyai kunzvimbo kwedu kumuzi mbotibatsire kuuya kwakaita kwamukaita andika muchibva kwamadombo murwere uyu akanga abva nekwamadongo here kana kuti makanomuwanira ikoko akabva kwamadongo akauya akatouya nesu kunzvimbo iyi okay achiti ada kuitwa sei aibatsirwa murwere uyu aitambudzika nenhau yekudonha donha so tamubatsira uku akanzi anoda kugadzirirwa panzvimbo yake nhasi yaanogara tauya munzvimbo yake yaanogara vamwewo ndo vakazoti tibatsireiwo ndokuzobva munzvimbo iyeyi takuita tichinobatsira vaya asi tinosvika munzvimbo yetepide kunonzi kutepide zviri pachena zvamunzwa kutsananga kuti zviri pachena kuti kana munhu murapi apinda munzvimbo vanhu vanonzwa vanhu vadambudzirwa nda sei vanouya vanhu matambudziko avo vanoita kuti atanzwa kuti pano pakamera zvakadai vanhu vachibatsirika iso andi saka hazvisi zvitsva izvo zvinhu zviri kumonga nditika good vanhu vauya pitipiti vari kuuya pamurwere wenyu amuri kubatsira imi vakauya wa kuti ava vese hapana akauya vakazosangana navo munzvimbo yavo mamaenda kumuchinodii tataenda isusu kune vamwe vakauya vemunzvimbo yavo ava vakati one day so vanhu vauya munzvimbo imomo vakazoti mbouyawo mumbotibatsira kwedu imimi munzvimbo menyu mamunogara mune mutungamiriri arimo ari kuzviziva here kuti mutungamiriri kuti ndo zvakazoitika kuti vazokwezvwa kuuya kudunhu pamunogara imo ari kuzviziva nekuti ndiwaitofamba tienda mukati menzvimbo iyoyo kutoti vanhu havasviki mukati menzvimbo yechifti taingonzwa kuti kune musangano kuda kuitika chi kuda kunzi vanhu ndiani mutungamiriri ndiani chakata memory chapata chii mudunhu mememori ndekwani kutevde pasi pemurungu here pachi anozani pasi pamatisoni okay tikonza kuitika musangano isinge singatomboti tozviverekana zvaita seasvika dakwana zvinhu zvaita sei vanhu vanoshamisa kuti sei ndiri kubvunza mubvunzo iyo nokuti kana ava vanhu vako unopinda mudunhu mutungamiriri wedunhu anofanira kuita sei anofanira kuziva kuti chii chiri kuitika handitika na kufunga zvadaro takunzwa paita sei kwayatsika mutanda vanhu akutsika mutanda kumuswa 28 28 zvakaitika izvozvo alright mira zveipa kwazikana unzi kudatsika mutanda iwewe muri tsika mutanda here isusu hatisi mutanda Changamire sei makagumira vanhu kuti vati kunatsika mutanda muchizvigamuchira imi ipapa hatina kugamuchira Changamire nekuti zita iri tiri kuti tsika mutanda takurenzwa panapa isusu tatiri mubatsiri paubatsiri hwedu isu takauya tichiona sabhuku munzvimbo taona sabhuku ndobva ati no inini handitonge ndega muna kansela muno ndobva taona kuti kansela sabhuku nakansela ndobva vashaidza vidhigo vobva vachiti no pano pane utungamiriri wemanagement yepras ndobva vatishedzera kuti management yepras kansela sabhuku vidhigo nemanagement vese vaungana ndo vakachizoti yaimubatsira nesu zvakanaka imimi nenisvikiro makadai so muri kubva muchivanhu ndizvo andika ndo chamurifamba nacho asi chivanhu pane pamunofanira kuziva kaini pekuti kudii
chokwadi chaicho ndechekuti isu tichisvika kuna sabhuku takati sabhuku isu taida kuona Changamire mambo wenzvimbo ineyi kuti tigone kushanda munzvimbo ineyi. Maziva chivana andiri makaziva chivana kuti hapana zvinoitika kana zvisina kuti sei zvisina mambo anditika. Saka ndosaka mazopedza maapana mambo. Saka chii chakazoita kuti muzoita kushanda kwamukaita mudunhu mawoyo musina kuona mambo? Changamire andingati takashanda munzvimbo nekuti chekutanga takati isusu sabhuku tinoda kuti tishande munzvimbo yenyu, management tinoda kuti tishande munzvimbo yenyu, zikanzi tinoda kuti mushande munzvimbo yedu. So isu tinoda kuti tikupei mazita evanhu vari munzvimbo muno nemurungu, totaurirana nemurungu toenda kwa mambo. Saka havana kutobvira vataurirana nemurungu. Vasati vataurirana nemurungu, vanhu vaiuya Changamire zvekubatsirwa zviye zvekuzvengera kwete zviri pamutemo zvekunzengera vachibatsirwa. So isu hatina kubatsira vanhu zvekuti hanzi tiri kushanda nzvimbo. Chokwadi Changamire asi vari kuti kwaitikwa musangano handiti yekuti kwaita tsika mutanda vanhu vachiungana kwazoita tsika mutanda, asi muri kutaura kuti vanhu vaita zvekuuya nerweseri, asi vari kuti pakazoshedzerwa manje handiti zvakutaura kuti havazobudawo chinzi muro yavo avataura pachezvavo vakati ndakanzwa handisiri ndakataura kuti hamuroyi asi zvakataurwa natsika mutanda zvichishedzerwa pajekerere zvinoti makashanda. Ipapo kunyepa Changamire nokuti asekuru ava havana kubvira vataura kuti ninge uri muroyi. Ipapo kunyepa Changamire avo vari kumberi kwenonge dzimwe sori havana kunzi uri muroyi. Vakatoshedzwa kuti vashandirwe dambudziko ravanga vainaro rekurwara kwavanga vainaro, kwete kuti uri muroyi. Kwete kuti uri muroyi, kushandirwa kubatsirwa dambudziko ravo rekurwara kwavo. Ndichadzoka zvangu nyaya iyoyo, asi ndoda kuti ndidzoke panyaya yekuti imi maona kuti vanhu ava vari kuda zvekuti nharaunda ibatsirwe magariro akaita. Ndanzwa songe manga muchitaura kuti imi takavati songe mindimi totungamirira pamberi instead of ivo kuti vatungamirishi pamberi. Mukati vakazoti tikunyorera list zvoda kuti imi makanga matoda nechekare kuti mushande munzvimbo iyoyo, asi mambo vasingaita sei vasingazvizivi. Isusu tatisina kuda kushanda munzvimbo mambo vasingazivi. Isu takaenda kuna sabhuku ndokuti sabhuku tauya munzvimbo yenyu toda kushanda munzvimbo yenyu, tingaite sei kuti tishande. Sabhuku vakati chekutanga kansela, chechipiri Vidigo, chechitatu management. Ngatitange taonana nemanagement, tionane nevanhu vatataura vesa. Takaonana navo Changamire, taonana navo ndokubva vati no, chasara ndechekuti tionane nemurungu. So chiita list down yevanhu vanoda kushandirwa. Tine bhuku racho revanhu vatakanyora vaida kushandirwa. So takanyora vanhu vaya mazita avo evanhu vaida kushandirwa. Tisati tapedza ipapo Changamire pakatanga kuita bhonga mupopoto. So isu bataona kuti bhonga mupopoto yakuda kuitika iyi ikoko kurit but imi ndakubvunzira mudzi kuti munobuda muchivana makandipindura kuti paidiwa mambo apa makaimbomira makazoita sei makunyoresa mabhuku ayo makudidi makutoona bvenga mupopoto asi mambo havasati vakuziva. Ipapo sabhuku ndo vangataure zvakawanda Changamire nekuti ivo ndo vatakauya tichiisa nyaya yedu kwavari sabhuku. Saka sabhuku vakabva vawanikirwa nerufu tiri pakati penhau yedu. Sabhuku akatombobuda vakaenda kurufu. Saka isu takaona kuti tirambe tichashanda
hazvichaitirwe sabhuku avapo. So isi takamirira sabhuku kuti vauye. Tichimirira sabhuku kuti vauye ndo pamuri kunzwa kunzi pakashedzwa mazita. Mazita akashedzwa ndo pana amai vangu vari kwekutanga uko. Kusiri kwekunzi vari kunzi Muroi. Kuti kushasvika zvedu toda kudzengera panyaya clear apa pafetani. Ndiri kuona kuti imimi pamukazotaura nyaya yekuti tipe mazita nevanhu vanoda kushandirwa. Nyaya inyange yagumira pamurungu. Ichokwadi chako. Murungu. Kansila mamuona, ndingi mamuona so forth. Tinoda kuona murungu. Saka murungu namambo mukuru ndiani? Ndimambo. Saka sei makazoda kuti mupinde mundima yemusina kuzisa mambo makakoshesa murungu. Yes, ane purazi rake, ane vanhu vari kushanda navo and so forth. But kana tasvika panyaya dzakadai dzaka mukuru ndiani? Ndimambo. Sei makazopesa kuti sevashandi vari kubuda mudare retsika nemagariro, sei makazoda kubhaya kumira kuti murungu? Makadii mimi kutaura kuti zvese tazvinzwa murungu wenyu abvuma zvadi but hatitange kubata chinhu pata pasina kuona mambo. Ipapo pakaposhwa Changamire. Very good. Makapaposa saka ndakakudaidzai kuno. Ichokwadi Changamire. Nokuti zvinhu zvakadai so zvinodzoka futi maoko amambo. Tasiya kuno tiri pamberi pano. Ndizvo Changamire. Zvinhu zvakadai zvo ndezvepasi. Zvinoda mambo kuti vazive. Zvinhu zvakadai se zvinokunza rufu mukati memusha. Vanhu vanotemana zvichadzoka munani. Zvinhu zvakadai se zvinokunza kudzorerana mishonga. Zvinoda chi? Zvoi makandosikuomba chikuti kuita basa remusika. Hamuna kuita gogogoyi. Vachiweshe tapinda munyika yenyu hamuna. Kuda kuti tiite basa hamuna. Makamhanya naMatson nokuti ndiye muridzi wechi. Saka chidaidzai Matson atonge nyaya pano. Aiwa pakaposhwa Changamire. Ndiri kuda mombe. Nokuti ndiri kupai mutombo wakareba zvikuru wakura zvo nokuti muri kubva mudare rechivanhu. Bara munonyatsa kuziva imimi muri vanhu. Ipapo Changamire vanhu vatokumbira kurerutsirwa mutombo. Nokuti muri handiti ndimi sekuru. Ndimunotipa munhingi. Ndozita se kana tava kumatare ndimu futi munototitaura kuti apa panodai apa panodai. Chokwadi. Nhasi ndima munoti porofotyo munzvimbo yamambo. Hamuna kusuma makuita basa iko makudi. Tinodzoka kunani manje. Aiwa panotendwa Changamire. Mune mhosva. Ine nhasi kutonga mweya. Saka mwana ndaisa uyu kurutiwa. Aiwa ndiye nyama. Ndizvo Changamire. Ndiri kutaura pamusoro. Taura izvi. Changamire pamusoro pekuru. Nekuziva chivanhu zvese zvamuri kutaura. Takatarisira kuti sabhuku tichasimuka naye ndiye achatisvitsa pano. Kuti pano ndakaisika pasi. Saka pose pamuri kuona paari kuita seanotenderera muzukuru inzira yekuti taiti takagara pasi tanyama kudai ndemutaura kuti kwamambo kunoendwa nezvinoendwa nazvo. So sabhuku edu akauya tichagara pasi nasabhuku edu tosimuka toenda tonomuzivisa chero basa ukoko ranga tichangoti itwei kana mazuva 2-3 totomhanyira kuno. Uye ndanga ndisina tarisiro yekuti vanhu vachazosvika pakundikumbira kuti mushande nzvimbo nekuti ndainga ndakatarisa musha wayo. Saka kuti ndinge ndichisvitsa kuno kushoko mozonzwa ndakuhwedza mangwana zvanga zvisina chimiro futi zvakare. Saka ipapo hai pakanosvika asi kana ndaakuuya kuzoshanda dunhu ndinotenderana nezvamuri kutaura. Chandinotenda zvamuri kuti kana uri murapi une mhepo iri pauri paita dambudziko rakanangana nemhuri imwe chete aiwa unopinda kubatsira nechi. Asi kana zvaakuzokoka ruzhinji rwese
hazvichaita manje kuti udini mubate basa iroro mambo vasingazivi kuti chii chiri kuitika atiti ehe saka maona kuti aiwaka apa hapana kufamba zvakanaka saka hapangoregererwa chechipiri now chechipiri ndechekuti kana makuita basa semamatarisana naro iri iwe mune mapepa here ekuita izvozvo mapepa aripo Changamire aripo makawana kupi Changamire kuzinata ndo kwandinoenda kunotora mapepa anoita gori weitonorinwa uchitanga kutora 300 pagore ndobhadhwa 75 saka izvo takamaendesa kuti anorinwa futi tuwanematanga now pane maspecial areas pakuzinata kune maspecial areas kuti anonangane zvakadai uyu anonangane zvakadai imi yenyu special area ndei pakurapa saka munakazoenda sei kunodudzira uku kwese kududzira pakurapa kwacho kunobvira pakududzira takakupa iwo tochikuudza kuti zvatizvikwanise chienda pane ava izvi ndozvigona zvatizviite alright iyo yabuda iyo mambo vati vanoda kuripwa aiwa isu tapanza vada kuripwa kuti mangwana zvisadzokorero mazvizwaka mangwana zvisadzokorero munhu dzidzai ndimi mungamiri dzidzai kuteera mutemo kuti vanhu vatinotungamirira ava vagone kutetedza futi chii mutemo iko zvinezvi chikoro chamungava manje chekuti Matson ndiye mukuru kuna mambo ndokuti ndiye akaita final decision rekuti yes mudunhu mangu munotoda kuti vanhu vavhenekwe vabatiswe chii asi ipapo Changamire tasati tapatwasanudza kuna Matson hatina kusvika nokuti utungamiriri hwaMatson hamuna kusvika asi ava vanhu ava vakuru kunyika vari kutoda Matson kuti aite decision kwete kuti mambo aite chii saka ndiri kuti ndiri mukuru kuna Matson ndinofanira kuita decision koremekavakorekta ipapo kuti Matson ana basa uyu ane basa ndimambo sabhuku takamutaurira Changamire sabhuku anozviziva nekuti isa tishande naMadison toshanda namambo right saka ndoda mombe yangu Changamire ipapo ndopatachema watiri mutsire mutongo pamumba apa zvekare nyaya iyi Changamire iripo iyi hatiizivei nyaya iyi aiwa haisi yedu Changamire isusu yedu ndeiyi yatinotaura ndemipatazvizwa chipinda yekuti imi mazouya sei kuti muzoita witnesses alright fine urambai muri iwewe wakataura kuti uyu muroyi pamusoro Changamire pamusoro emakurukota pamusoro evabereki vese makateerera inini handinamboti sekuru vakatanga musi wakatanga kushanda vakazotaura kati vazukuru munzvimbo menyu muno makarema vanhu havasi kuya kuzobatsirwa munzvimbo menyu muno makarema mune zvishiri mune nyanga mune zvinhu zvakawanda pari zvino zvindaona pane munhu achafa nekurutsa ropa pakana panapa pane munhu akaona pamba pake kwakunze kwachera chiona pamba pake pane ropa padhoo ngaauye ndimubatsiri ndiye munhu achafa nekurutsa ropa yeye saka vazukuru ndoita sei nevanhu asiri kuya panapa kuzobatsirwa vanhu akuya panapa ndimi makachena vane zvinhu zvavo havasi kuya panapa toita sei nzvimbo yenyu yakaita sei yakarema ndini ndakatanga kudaira ndakati sekuru ndini hwana wacho ndorwa nezvishiri chenesai nzvimbo kana imimi maona kuti uyu munhu ane zvinhu iye asina kuya panapa munongoenda pamba pake moita sei mobvisa zvinhu sekuru akapinda kati ina handikwanise kuenda pamba pemunhu iye muridzi asipo wakabva wapinda mukati iro ranga rari mwedhei pakazobuda mukadzi one bhuku padzi
akabva abuda mukadzi waone bhuku pandanga aongawo saka pane munhu akaona here munharaunda pane akazoona here ropa handisingazivi kuti pane munhu akazoenda kunobatsirwa asi mazoita pane munhu ataingozwa tairwara nekurutsa ropa tisingazivi kuti ndiye here hatisi kuziva wamwe musi pane pamwe pamba pawakaenda nobvisa zvinhu vabva ipapo ndipo pavakazoti zvoni mukadzi vachipinda vachizobuda nebhuku vachizoshedzera kuti vakatanga kuti zvoni zvaperera ipapa mukuda tiende here kumwe kuno imwe nyimba vanabvati akatanga zvaperera ipapa tozozviona mwamusi vanabva taasekura asati agutsikana nemangobvisa imba 1 emamboita 2 3 ndokuti tingatsogutsikana tichiometa sei munoshanda basi ndopakapinda mukati mukadzi wakazobuda nebhuku akati ambuyadhaa varipo vanhu akati havapo vari kubasa zvikanzi ko amai Olive vanhu akati havapo vari kumba kwavo zvikanzi ko ambuya mimi vanhu havana kupadada nekuti ambuya mimi vati vanga varipo ivo havana kudairawo kuti ndiripo mukadzi wavo abva ndiyaishedzera sekuru vanga vari mavaigara mukadzi ndiyaibvunza izvozvo abva apinda mukati vanhu achikubvunza tapo vanhu vachitashedzerwa vanhu vachivanotsika akatoshedzera nevamwe vacho vanga vakatsika mutanda vakambobata sekuru ndipo pavakazobuda wabva vati zvoni mazita ashedzerwa aya vanhu havana kutsika mutanda asi ndadhumana nawo usiku kuchimuti chinoorerwa fertilizer ndokwandadhumana nevanhu ava vanotsika mutanda ndadhumana nawo usiku vanhu vakawanda mukundiedza ndikukuonai pane mumwe ndadhumana naye ndichibva makuwa iye achienda ndakatomuti wanyara ndapedza kudhara vanhu vakundiedza ndikuita sei ndikuvaona sikana kwachena panapa pasikuuya zvakatangopera zvakadaro imi ndipo mukazopika manje kuti ava vataurwa zita rava inini pandikataura kuti ndinorwa nezvishiri chenesai komboni pamazita ayo anga asati yatauriwa yakazotaura wamumwe musi pandikatatiso chetinorwa nezvishiri chenesai nzvimbo vangu vabvunza kuti ndoita sei nenzvimbo yenyu vanhu vacho havasi kuzobatsirwa vanhu mukungoya vanhu mashoma saka ndosiya here ndoenda asi komboni yenyu ine zvinhu zvakarema ndopatikapinda kuti sekuru musasiye batsirai tiso rachotoita sei norwa nezvishiri ndine mumwe wacho kutanga pana tibatsirei tibatsirei nzvimbo paakazotaura mazita vanga umwe musi iyo mutape ndizoka ya ichokwadi changamira asi manzwa kuti sekutaurwa kwakaitwa pakushedzwa kwakaita mazita papasingashedzwa kuti zita iri muroyi munhu pakashedzwa mazita evanhu vaida kubatsirwa sambuya mazita akanga abva kupaya mazita ndaasekuru vaitaura mazita aya asekuru ndo vaishedza mazita aya kuti ndoda nhingi ndoda mbuya mimi ndoda mbuya dha mukuudza kuti asekuru ndo vaitaura mazita anonangana nokuti ambuya nhingi pano kuti vataura zita rekuti shipo razaro jakobho asekuru ndo vakataura mazita akaita sekuti mbuya nhingi mbuya mimi mbuya dha orai zvakanaka regai tibvunzwa kudaro totanga nava tozopinda asekuru sekubvunzwa kwaitwa levanga vachibvunza asekuru anoziva mbuya nhingi here kana kuti anoziva nhingi nezita rake kuti ndipo kuti tione chokwadi chakazaraka kuti iwe Suzeni Eliza Jacobo totazoti asekuru vari kunokutaura vanhu vari muarea takona kuti ambuya nhingi neambuya nhingi zvingadaro imbomire ndinongotsindiwa mashuva kutaurwa nababa pakuti tinofanira kuita chidzidzo kana tiri munharaunda takagara tiri kuti vasekuru vauya kuzoshandira mudunhu redu tisi tobva tavapa rejista remazita edu ndinoona kuti apa makazofamba zvakanaka ipapo pakuti mazita aya anga akushedzerwa achibva pabhuku but zvoita sekuti ari kubva kumhepo ndopai vari kubvunzwa kuti ungadano inzire baba vasimba iko sekuru vanofanira kuziva kuti munhu anonzi tichaona kana vanhu vachaita anonzi tichaona mudunhu muno ndiani ko izotaura kuti aiko kuti vasimba anonzi ani
saka kuti mudunhumu mutone era yakaitika pakutanga pakuendesisa rejista remazita avo kumhepo ratha kuti mhepo yafanira kuzodudzira mazita saka tinofanira kuva nechidzidzo ipapo kuti tikwanisa kuidentifya pana sekura. Zvakanaka maita taurai zvemamuda kutaura. Zvazvinoita ndezvekuti muzviroto chinoitika ndechekuti zveusiku zvakafanana nekurotwa kunoitwa makwenzi. Ukanzwa kuti muti unonzi mutsonzowa iwe usingauzivi unounyora pasi wobvunza vanouziva. Ukasangana nemunhu usiku ukamubvunza zvaakupindura ndo zvaunonyora. Mazita kana takuda rako rekuberekwa dzahakata dzako kana kuti wamudzimu wakudedzwa. Izvi asi zvokuti zvakanga zvadedzwa nguva iyo munhu akapoterwa mhepo iri. Mhepo yakasangana nevanhu yakabvunzana nevanhu ikoko. So inini ndapanyama ndinotaura zvandanzwa zvichitaurwawo nemhepo ndoita sekundoturikira zita remunhu apanyaya ngomira pija nasekuru imimi mapiwa kuhope kana kuti masangano nemunhu kuhope manditika ndo manzi ambuyani right ichokwadi here kuti ambuyaningi ava anzi ambuyani amai ambuya mimi vakasanganwa nawo here ichokwadi vachibva kumapuwa kumasangano pamuti weningi wopfumvudza uyu makasangana nawo here mbuya mimi ambuya mimi tizonotaura kuti nyora izita iri kana kuti isai zita iri pasi ichokwadi. Masangana navavo mune mumwe nemubvunzo wamakagona kuvapa ambuya ava mima kubvunzana mazita kana kuti kubvunzana kuti kweiwe uri kuite iwe uri kuizvifambisa sei ndo zvinoitika. Saka zvawataura ndo zvatinoenda nazvo. Vakati kudi mavabvunza kweiwe uri kuite iwe vati andikati ine tiri kuitawo zvandiri kuita iwe wakati vari kuitei wakatiwo tiri kuitawo zvatiri kuita. Ora zvakanaka ndo zvakaitika nekuti hatikwanisi kana mambachitaura dzinonyaradza. Rimwe gore ndichiri kuchikoro takadzidza pasi vamamishinari saka tainzi ngatinamatei musvondo ngatinamatei vanhu vaifanira kukutamisa uso vagotsinzina anoonaka nai. Saka maprefects vakanga vakataurwa kunzi izvo imimi munonyora mazita evanhu vanenge vasina kuita sei vasina kutsinzina. Saka vanhu vanenge vasina kutsinzina vaizodaidzwa rimwe zuva vachipuhwa mapunishment. Saka pakaita nyaya yekuti izvo ngatinamatei mumwe mukomana wevharamba akaita sei akasvinura ndibva anyorwa zita ndivazodaidzwa. Pakaita dambudziko rekuti iwe zvikuzi chikoro chese ngatinamatei titsinzine munhu wese akatsinzina wakazondiona sei kuti handina kutsinzina andonyere panapa zvirova kuti iwe wakasvinura ini ndakatarisa sei ndonyaya iri panapa pa yekuti vanhu vese kana iri chokwadi vanhu vese vakaenda kumakuva. Saka vanogona kubvunzana kuiwe uri kuitei kuno iwe uri kuita kuti chii panyaya iri panapa pane mumwe ari kuti ndine authority yekuya kumakuva mumwe haana authority yekuita sei yekuya kumakuva. Zvino ndiani ane authority yekuenda kumakuva pavanhu vaviri ava ane mvumo yekuenda kumakuva ndiani? vapindure varipo changamiri isusu ini handina kuti ndakaenda kumakuva mhepo right. Munzvimbo kana tasvika munzvimbo chekutanga kutarisa nzvimbo mamiriro yakaita nekuziva kuti ndepapi panounganira varoi ndepapi pari kushandira varoi kuti varonge meeting dzavo neini. So ipapo ndopanga ndiri ndopamuhacha kwete zvepandambirwa fertilizer handizvizive zvese zvandari ini ndakati pamuhacha
handouzivi futi mwacha wacho pauri ndopa ndasangana nevanhu vapi vakadai vachironga zvavanoronga saka ndakasvikawo ipapo nekubvunzana papi ipapo rinenge riri group. Alright. Zvakanaka. Imimi muchipinda mudare muno makambotaura kuti mhunduru yakakuchenesai. Taurai tizimazvo. Kutaura zvara nhasi kutora kuti nzvimbo wauya wachitaura zvanga uchitaura mukati mechi midaro unge wasika iwo kakumazoro 50 ndowaita wachishedzera kamusa 20 ndofunga takatsika mutanga takabata tsvimbo yawo yainayo wakanditi batai tsvimbo bvandaibata cho bvandaitiza ndakadai wakanditi kana ndakabata chakaipa kana kucheroka kana tinobatawo chisina ropa uchena zveshwa ndakabata tsvimbo yavo kandimisa mukombe wavo muzukuru wakachena zita rako nonzi hani ndikati mainisi kuchikora dzidzo ndariona makumbo nemusana pandabuda kunze ndimwebvautera kupi kunze wakashedzera muzukuru akachena makumbo nemusana ndodzidzo rainaro ndakabuda ndikaenda kugumba kuchisana mande chipiri ndofunga ndopa chitatu ndoba akatanga kubata zvinhu zvavo zvadaro abuda kudaro ndakamuzongoona vanaungana panext chipatamanyawa takaona kuti chichikuitika zvechokwadi patamanyawa tase kunoona taenda kudaro kunoona tikaona pasekuru vaipabatiwa vana kutopisa patamira muchidhunduru takamira muchidhunduru kudaro tamira muchidhunduru kudaro paashedzera mazita akashedzera akadzi waWhite ndakamira ama Olive ndakamira ambuya dha ndakamira ambuya mimi ndofunga musikana ndopa akashedzera kuti ya vanhu vandakabvisira magumbeza nhasi abatiwa futi nehuroyi ndine godo nemagumbezi yangu yandakabvisa ndakamira kudai ndikagumbata urachimira ipapo mapapata here iwe mutapi mapapata here chikonzero takazokudaidzai mapapata ka ndosaka ndakadhirisa mambo ndakati aiwaiwa chende munodaidza chi imimi muuye nokuti pakutanga uya akapupura kuti ndakabatiswa tsvimbo ndakachenurwa sekutaura kwaari kuita mangwana the same person akabatiswa tsvimbo akachenurwa akataurwa mupublic akunzi chi damuwani siku ya ipapo changamire handidi kuti ndikupoteredzei chokwadi chaicho ndechekuti uyu muzukuru ari kutaurawo haana kubvira ambonzi muroi nesu kana kuti naasekuru handidi kuti ndinyepe asekuru pakumushedza zita rake havana kududzira kuti muroi ipapo kana ndichinyepa angadaire muzukuru haana kunzi muroi muzukuru akatoshedzwa kuda kubatsirwa dambudziko rariri pari rekurwadziwa nemakumbo nzokamondo nyaya kuzodedzwa mazita ashedzwa evanhu vaya vadi vaonekwa usiku ichokwadi saka munhu aonekwa usiku anenge achiita sei ipapo handinganyepi izvi zvakuda asekuru inini handingagoni kubatsira nguna nyaya iri panapa kuti yakati omberei nokuti tikuti nezuro asekuru vakati muzukuru wapasa wabuda tsvimbo yangu wabata asekuru vakataura kuti dambudziko randaona pamuzukuru uyu nderemakumbo anofanira kuti abatsirwe pamakumbo handiti maonaka asika semusekuru ivavo usiku wazosangana chi imi muri kutaura manje kuti kudai zokati kwazita rake ndekwekuti apinde mumba aita sei
abatsirwe makumbo aya Ichokwadi. handitika asi gazita radaidzwa pakati pevanhu vakasangana nawo kuchi Yes. Madedzerwo akaitwa mazita aya zvireva kuti vanhu havana kuudziwa kuti uyu adedzerwei uyu adedzerwei. Vanhu vakanzi uyai mukati vadedzwa ngauye mupi mukati. Imomo ndo maizobuda kuti iwe wadedzerwa zvakati iwe wadedzerwa zvakati. Izvo zvavanotaura zvekuti kwakanga kwanzi vese varoi kana uyu muroi. Dai vese vakakwirira dare inini sekuru kuti mhepo yakati nanga uroi varipo vese. Kana pano pamberi pedare ndaivaudza neuroi hwavamirira zvakaita. Asi nekuda kwekuti havana kuuya kupinda muofisi kuti vaudzwe kuti nhau dzenyu dzakamira so dzakamira so dzakamira so. Zvakanaka iwewe kunonzi kuita sekudya tosezwa zvekuti wakaita excited asi hauna kuona mukana wekunyatsofunga nekudzusa zvacho kuzeya nyaya yakanga yabuda yemazita nemhaka yekuti makaputirwa nenyaya yekuti tiri kuda kubatirwa varoi vedu andongona hauna kunudza kubata zvakadaidzirwa mazita chi evanhu ava ukangoti zvaradomwa chete saka ndizoruchi muroi izwa zvokutaurwa panapa kuti ai mazita kudaidza kwati kaita takadaidza but chimwe chiri kuya mupfungwa chekuti sei uyu akati ndinonzi minus achitakura kuna sekuru minus atiti ko sei zita rekuti mai mbuya mbimbi rakazobva kupi nekuti rinozikanwa riri official nderake musi wokutanga wavari kutaura hapana kutodedzwa mhepo. Vanhu ava zvavaita ndizvoti vakawandisa purazi riri nevanhu vakawanda. So ini ndakati zvoni vanhu ava vachauya nepandiri ndakatogara kwete kuti ndakapoterwa ndakatogara munhu wese apinda nepandiri achanyoresa zita rake vakatondonzi mbuya mimi ndikandoda rekuberekwa kuitira uko mabharani wenyaya kupiwa chi mari mupanzi wachangamire. Saka mazita zvekuti mbuya mimi zvaizikanwa already pandiri. Ava vamwe vasina kutouya panapa nenzira yekuti mazita ava akadomwa nekudaro vasipo ndo vandikagone kumirirana navo kana vandikwirira ini dare. Uyu muzukuru uyu ndomuchenura pakuti iye akatotaura ndonzi mbuya mimi ndikati mbuya mimi handiridi ndoda rekuberekwa kuitira mabharani akwanise kuzoklema mari. Saka rekuti mbuya mimi ndairiziva ngavadedzwe vauya. Very good. Ndinotausika kumagumanika. Kumagumu. Yes. Ndio wakupesa. Pamusoro. Pakashedza mazita mukadzi vachizobuda sekuru wakati mazita yambuya mimi yambuya dhama yambuya Olive ndowanhu ndasangana nawo usiku pachimuti. Yadzoka zvakani. Wakati ndowanhu ndasangana nawo usiku pachimuti. Ambuya dhani popa vazobva basa ndipo pawakazoudza nevanhu popa wakazouya wachituka nemwana wawo kuti chibuda utaure nyaya yako wasangana nenikupi havana kumbobuda vakataura zvavanoda nemwana wako kusvika kudzokera kubva kwavo. Ini ndokuda kuda kuzoserai mashure muchana ava mumbiri vamboramba kuti nyaya hatiizive havana kutaura kuzvino iye varimo vari mukati menyaya Changamire ndofunga muna kunyatsonzwa zvakanaka. Mbuya mimi vakashedzwa kuti vauye vazobatsirwa vakauya mbuya mimi mushure mekunge vanhu vashedzwa kudaro. Mbuya mimi vakauya nemhuri yavo vauya mbuya mimi vakatobatsirwa pamakumbo avo. Nhau yanga ichirambwa namutape ndiye musikana uyu nagugwa yanga chiti nenhau dzavo dzavakazoita dzekuti muroi asi kana amai ava chinotaura vari kuzviina pachezwa vakureva kuti madzimai ndakakuraku achidedzi mazita ava matatu sekuru ndomuzouya achitaura achitsinhira kuti vanhu vadedzwa mazita ndo vanhu vaita se vadasangana navo usiku pamuti kuzvitaura notenda vanhu vakadedzwa vangani naye gogo vanhu vakadedzwa vasi vatatu vanhu vangani vakadedzwa
Pamwe wacho mazita yacho wanga wakatsika mutanda. Musa wakapinda wanonzi mai waiti wacho. Musa wakapindemo masekuru. Sekuru akatobuda chota mai wakasviba. Vanobata bata. Na nevamwe ambuya so vakanzi musi wacho wakabata vanhu 2. Pawakateera mbuya mimi wakachena wakabata vanhu 2 vachibudana vachiti vanhu vakasviba. Rawamwe musi wacho wakatangoshedzera iya 3 pamusoro ya. Mbuya Dhana, mbuya mimi na mai Olive vachiti vanhu vasangana usiku. Awa muchiti vanhu isaiza kuti vakaita sei vakatsika mutanda. Ndosaka ambuya Dha vakazopopota vachiti sei yashedzerwa mazita edu isu tiripo 3. Isu tine nyaya yakamboitika futi kumashure zvichireva kuti mazita anyoresiwa. Ndosaka wanga kuti inini ndakanyoresa mazita yawo kuna sekuru aya. Ambuya Dhane mwana wakatouya chitopopota kuti chibuda utaure zvawashedzera ndisipo pawana. Chibuda utaure kwawandiona kwacho. Vachipopotana ng'amba. Mazwe makanzwa here kupota. Chokwadi changamira. Ende kuyadha vakataurirwawo zvinoenderana nawo. Avapo pano mbuyadha vakataurirwa zvinoenderana nawo. Zvimwe chete nambuya mimi vakaudzwawo zvinoenderana nawo zvemakumbo avo neizvi. Ichocho ichokwadi chekuti mbuyadha vakaudzwa chokwadi chavo havana kuita naro vakagutsikana naro avapo pano. Ningi imi kwakamboitika tsika mutanda kumashure vasati vauya kutaura kwamuri kutemi panyaya yekuzoti mazita akanyoreswa. Aya vaiti nini ndavanyoresa nekuda kwokuti pandikambodona mhepo yakataura kumazita yavo. Saka vaiti sei tazoshedzerwa mazita yayo. Saka imi mataura kuna ava. Saka ndindavataura kun'anga. Now nyaya iyi ndopa wakazoudzana mbuya Dhana mbuya mimi vachizonodzosera magumbezi kuna Sabu vanga ndakabhadhara. Nyaya iri panapa sekuru newe ningi mutatu. Nyaya iri panapa kapa ndeyekuti munenge muri kutadza kunyatsodzifenda nyaya yenyu. Nekuti imimi machenura sekuru ainotaura kuti uyu haana huro haana chii. But uyu ari kutaura kuti imimi sekuru ndimakatobuda muchitaura kuti vanhu ava ndasangana uchi usiku. Kufunga makanzwa pashoko rake rekutaura musikana pakutanga ataura kuti sekuru akatombotaura kuti vanhu vari kuuya panapa vakachena. Akasviba mire panenge pachiitwa matara akachena kana matara echivana kuti andoziva kuti zvinotomusungirira chete. Saka vanhu ivovo vose vari kunzi vakaonekwa vacho ndiye hwana ari kuramba akamirira munyaya dzake. Noda kuti uyu musikana agara akachena mukufamba kwataita nemukubetsera kwatikaita. Chero ndazobvako akaramba achiteera kuuya pamusha wanga ndiri wanga ndazoenda wacho ndizobvako izosvanisika. Musikana upi? Akaramba achitoteera chero abva ikoko kuuya kuzobatsirwa problem yake yanga ingori pari. Asi vamwe vari kutaurwa nemazita ava vakangozvisiwa zvakadaro. Inyaya iyi yavo yekutiwo magumbezi nekuzotaura kwaakaita iyi handa kutoinzwa kana kuiziva. Ndakatozoinzwa ndabuda munzvimbo iyoyo kuti ndo zviri kuitika ikoko zvemagumbezi. Unatudi atumbira mchapedza manje vachireva kuti vaifanira kuva vachibatsirwa panguva yacho makumbo vashedza kudaro makazobatsirwa makumbo panguva yacho yanayo mchizima papedza vatatu makazopeaatsirwa. Kufunga ndakazoshedza vana vangu kuti handiitise kuitira makwa. Musamese mama makabatsirwa hungu ndakabatsirwa panguva yacho iyoyo. Vana ndovanzwa shoko nemazita kuti isusu toda kunhumbirwa mazita mukati. Pauya musikana wandauya naye mukomana wandauya naye tese kati akati tikuda bhuku renyu ramenyora listi rewani kuda kuona kuti makanyora kuti chii. Akati aiwa isusu takanyora kuti maemisiora ane dzidzo remakumbo nemusana. Zvishwa ndofunga panguva yacho zvakashanda ndimo zvezviza mutora kuti zvanzi ambuyani mubhuku mangu hamuna ambuyani wamukutaura.
ndakashandirwa Munhu Okay, alright. Yes, taurezve. munhu anga akabata bhokisi kavanhu vaingofungidzira kuti must have book number 1 number 2 vanhu vaingofungidzira zita remunhu rakataurwa uroi uri pari nekuti vanhu vaingoda kungoti munhu adi abatwe uroi nekungoda kusekana chipurazi chavaitotiitira zvokuti inini kana ndakutotaura ndakatobva ndatotaura ndikati handishandi vanhu vakadai ndashanda kure Changamire zvakanyanyisa asi vandaona arege ataura ini ndinoona kuti apa tokubvunza munhu aitaura anga asiriye akanga ari mumwe aitaura ava akupindura manje ava apanyama Ndiri kuzvibata saka mufuna ndikusimbira kuno saka pane ava vakapindura vakazvivanga zemudzimu ngazive zvavataura kana kuti unotozonekava kupindura vari kuzvipindurira nyaya dzava vaizviziva ira hazvaisazikanwa Changamire asi taizopirwa kuti nyaya yafamba so nemuturikiri uye pane nyaya dzaitwa havagone kuwedze sekuru vanyini toti pane nyaya dzaitwa panyama pamusoro yeChangamire pane dzimwe nyaya dzaitwa panyama waitoona kuti panapa kudedza mudzimu kupedza nguva dzaitoitwa panyama tichitokurukura saka mungunzwa zvimwe ndiri kudayira bwe zvakatoitika ndisitorina kupoterwa sezvandiri kutsanangura kuti vanhu vatozouya kutanga kupindana ndakatogara mhepo yanga isipo pane nguva yataitodedza mhepo nekuti tada kuti ichiita basa ya zvakanaka asi zvataonawo nezvandaona zvatakupa inenge mutombo ikozvinezvi ndezvokudai ndezvokuti uyu nekuti apa kapa vakutotaura kuti hatina kumubata neuroi bhuku rakabuda panze vanhu vakangofunza kuti pachashaidzwa mazita munhu wese atomwa zita rake ichi muroi nyambisirwa pakati pelisi ipapo pane vanhu vaitoda kutongodi kuti vapinde varapwe handitika zvobva zvazongoti agree nezvataurwa naamai kuti ndakazodaidza amai vana vangu ndikaenda zvakanzi izvo zita ratinaro hasiri kuti amai ani ambuya mimi tinezere kuti minus ndibva vashandirwa makumbo ava uyezve vakupurirwa pano kuti ava havasi chii uyu akakurumidza kumedza ganda remhuru nokuti panga pane excitement mukomboni yekuti munhu aata sei akangodomwa zita chete atodi akakurumidza kunopa conclusion yekuti yes munhu yaita sei abatwa ndiri kupa last chance taura tinzwa pamusoro Changamire pakashedzwa mazita vachitaura zvavakataura handina chandikataura musi wandikataura hausiro musi wakashedzwa mazita musi wandikataura musi wandaitsinira kuti shuwa shandirai nzvimbo tiso chetinoura nezvishiri handina kudoma kuti zvishiri zvano kana kuti zvano pacho pamusi wakazoshedzera mazita handina chandikataura asi ambuya mimi wakazongoitawo nyaya yekungotigadzira kuti ndashedzera kuti ndikuda magubezi yangu ora zvakanaka right isi takuti manje kuona kwataita isusu dare kuona kwari kuita ndekwekuti ava vasi kuroya nekuti vakanonongedza uroi ndivava handiti ava ndivanonongedza chi uroi tikutaurira iwe havasi muroya wanzwa zvabuda pana kuti havasi chi havasi muroya ndochekutanga chichipiriwo kakanganisa manje kuda kunoedza kubudisa izvo rekuti muroyi iwe usina kunyatsa kupruva kuti chii muroyi handiona ndonyaya iri papa kuona kwatiri kuita isusu uri kuchikuzunza musoro hauna kutaura kuti muroyi pamusoro Changamire Changamire wangu pakadoma mazita handinambobva handina chandikataura sekura vanhu vakazobuda mukati mavaigara vachitaura kuti mazita ndashedzawo ndasangana usiku handina ini chandikadaira musiwo alright sekuru ndakazoti mazita ndasangana usiku ndasangana usiku vanhu ava anambuya mimi naanambuya dha inini
musi wandina chandikataura, musi wandikataura inini ungotori umwe musi pazoshedzura mazita handina chandikataura. Zvakanaka. Right. Vasekuru naMutapi muri kuona confusion yamunokonzera? Ndizvozvo. Pakonzera confusion. Pakonzera confusion. Muri kuona mabatiro akaita vanhu? Ndizvozvo. Saka tichiti tangai mauya kunani? Kuna mama. Changamire. Makatadzira maclients yenyu kutadza kubuda pachena. Chokwadi Changamire. Ndofunga mabatiko nemweya wepopularity yekutsvaga kuti vanhu vazive kuti muripo. Uyu ari kutaura pachena chaicho ari kuti handisi ndakati muroi, asi zvakapupurwa naye whether nasekuru kana kuti nemunhu sekuru vasipo ndono. Saka ipapo pane dambudziko rekuti makapomera munhu, muri kupomera munhu kuti uyu muroi, nhasi uno muri kuti takamuchenera haasi chi pamusoro Changamire. Ateerera mambo chiri kutaura. Ndimoona ka Muteererai. imi mataura pachena mukuti hamusi chi haasi muroi. Handinoona iwewe uyu hasi ndiye akauti muroi, akauti muroi ichi ava, but ivava futi vari kuti iwe hausi chi. Saka imi muri kukonzera confusion. Handichada kukuonai mudunhu mangu. Mavabata kana mama muchiripo please today mudzokera kumusha. Manzoka please udai neukasika. Good. Kana vanhu makuda zvanatsika mutanda zivisai pamutemo chava hazviko zvokushambadzira kuti uyai tikubatsire kuti hazviko. Kana uchida kubatsira unobatsira sezvavakanga maenda muchiita muti tauya nemunhu mumwe chete nemhuri yake ubatsirwa. Makaona makunanikira kunze zvakunze kwemutemo. It's never allowed at all. Batsirai nehwani family yenyu vakauya vachiita mudungu, yes vari kuuya vari 111 batsirai nawo semhuri, kwete kudaidza ruware sekuti uyai titi zvakati zvakati. Never. Mabata kai. Saka nhasi out. Tapedza ningi yangu vakomana ari kukumbira ningi. Aiwa tapedza.